Panguva ino the situation yatova tense, patoshata munyika yeZimbabwe. Tichinzwa vakomana maWar veterans panguva ino vauya vakaedza maZimbabweans ese vakati anytime vakomana just be ready for the announcement of the signal. Saka napinda mashoko atinoona kuti panguva ino aiwa vanageza vachiva vachiudza maZimbabweans kuti aiwa munhu wese tivai ready, the signal kana ichinge yangovapo aiwa zvatodhako. Saka napinda mashoko anodanyorwa panapa nodwa subscribe or like what on the bell icon. Timina VBC sinogomanya chiti final push. All veteran blessed Runes Ugesa could all Zimbabweans to be ready before the announcement of the final of the signal that will trigger final push of the removal of ED. The team that is pushing 23rd agenda tries to manipulate all veterans by promising them loans, land, and boreholes, but the plans is failed. Why? Because those who are pushing for ED to step down are well funded and organized. Who can fund them? It's a nature that any business community that is affected by the current situation can support those who are fighting to change things. Thomas Kwamranyo panapa pamsoro aiwa the final signal iri kutogonana geza vachiti aiwa panguva ino evai ready kana mchinge mangonzwa the announcement aiwa motozwa kuti kutorimuvwa kutomirwa wenyika yeZimbabwe kwatovako panapa vane vachitaura pamusoro pekufailure kwakaitika aiwa ma-input scheme makaona ainzi ari kunangana nevakomana maWar veterans achinzi vadopuwa maloans, vamwe achinzi vadopuwa land, maboreholes to be drilled on their homesteads. Panguva ino zvinonzi zvose zvafailure just because vese vakanga vari promise kupiwa zvinonzi vatori fully financed nevanhu vari kuvapusha kuti vakonzerese this toppling. Mashoko ari kubuda panapa tichiona kuti panguva ino the situation muchinzoona geza nekukura kwavo muchiona havazokomana vange vazotambisira vanhu nguva. Panguva ino muchiona na Blessed Geza vachimobilize for the removal the leader wenyika yeZimbabwe panyatsokuonekwa kunzi vakomana vanyatsokuratidza umhare neunyanzvi hwekuti panapa vachizoneta, they now need change. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.